Manguma Express Padumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Durumas Media Yakanyanya Durumas Media Yakanyanya Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri muguta guru reHarare paZimbabwe College of Music, apo pasangana kavaimbi vakasiyana-siyana vemisambo yakasiyana-siyana, asi nhau yavo huru kuchema-chema kuti aiwa hapana chouviri chatiri kuwana kubva mubasa redu. Naizvozvoka zvinofanira kuti zvinge zvichigadziriswa. Vari kuchema nezimura hanzai waka honai mamiliyoni emari ari kuenda kupi. Isusu vashandi vacho tichitambura. Ndonhau yatiinayo muzuva ranhasi. Regai tikupeika zvimwe zvezvatora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Drumas Media Yakanyanya Durumas Media Yakanyanya Baveve aiwe Maria Yunivai Zitana Zipio Kamera Zila Maria Yunivai Yunivai artist mawani wetu wa Imam Kanisa. Given influence that he was the minister started. Magari Moses wetu wa Magalites. Mnofare waini wetu wa Mlimani Mungu. Magari wa Mr. Louis but not DJ Mr. KD. Tadi hari ini Mr. Wanda dan OT seconds. Magari Dozi Mongol yang tulis masih jadi semua Bagainya dari dulu sih mah karena di saya itu experience Sebastian anyway nothing was changing about this place. Makasih banyak. Ini loh untuk menjadi the next thing, pakubuda statement yekuti vanhu vatatu ava vari kunetsa nebuilding ichi tavadzidza semaboard members.
paita against management. Vanhu vava vaipezekirwa vaiterwa through the courts vaiswa kumapurisa vaita sei. Indakatorwa nemapurisa pakabuda salaries list ndichinzi iwewe uri kufungidzirwa because kunyanya kutaura zvemasalaries. Foni yangu ndatorwa. Ndikagara pasi kwavhundura. Ndikati zvatakanga zvino. Gift amuna ushedzwa necyberbullying. Because akanyora nezvekupiwa kwechema naFacebook. Handisi zvakaitika zvina. But kuti izvo simba ravo riri panyaya yekuti tinomira tiri one. Rikifanya kataura anenge ari one kuti mubate aidha unopiwa mari kana unodzinyarara kudzima. Laziti akataura makambori mangani laziti kunomuzerera. Akataura akadzima. Idzi dzeutonga akataura akadzima. Dzarakai malume akataura akadzima. Crazy Zulu. Right now wakavhurira kunoti mablockage. Because he's the one akutaura openly about this. So, you see what the system is still without kana zamira one, but you have to take it from each other. Tigazile zvino, tigazile mari, vana vedu vasare vachichi vachiwana chimuviri ngomipaswa. Chakupenga kutaura, wozisashongo yemuvunze nemunyazogadzira chinhu chekutochita sei. Vandandekupe background yepatasvika. So what is the solution? She cannot be the meeting. More of what meeting area is very peaceful. I'm not going to listen anymore. I want to strike. Police clearance takawana. Zvinhu zvepamutemo. Asi constitution inotipa mvumo yekusaina a requisition for an EGM. Haisi petition asi kukumbira. Kuita EGM patikasvika 5% manambers enu. Zimbabwe is 5,000 members. If you get 250 signatures from members, we'll go to an AGM and fire the whole management of Zimbabwe. And that is what we want for a long time. Ukanda Zimbabwe wako na matisi ndio but zedu dzavari kumaneja dzirikuita kuti vatenge mafuta nekugeza nekudya but havatide havatotide nevanomanga hameno kuti vanhu vasina kudzidza kana kuti they don't know anything about us but they judge us that way and they need to go. So tisaramba nekutengwa nemari because every board member anopinda kuchika vanyara aujani management. Vakafumbanira vanhu vakatituma mavhotsi ese atakafamba guys vhotsi chitiro zvakadai. Ndina kunyarara futi. Ndakafuna kupa munhu wachimbuza panawo. Panopinda mubhodho usasvika uneelected. That's what they told me. Panopinda mubhodho usasvika unodya mari ovanyara inanogadzirisa zvinhu. Vakazvitaura zvinozote. Idhe ndapinda imomo ndaizovatarisa sei. Ndakudhaiva mari nesweti dzanandumi. So we are here to discuss and move toward an extraordinary general meeting in 21 days. 21 days inoita kudhila nevana vavaenda nabasa kuti maloya mari dzedu hadzina chiviri maloya kuzokadzidza isu ndisinoimba hakuna munhu anoredza magitari kuno hakuna munhu anopinda mustudio hakuna munhu anoimba ndisu tinoimba mari ndeyedu ende mari ngaiwe kuvanhu vakaishandira. So nobody kuti hatina kuzara but tugwanana tichinji musi umwe chete.
gospel vachitaura kudhara kwenguya maupcoming artist kunye vanofana kuappreciate kudhara vaya vanhu vakoshera vanaaa kuona zvasvinatevhura zvasvikeizvi it means chinhu chedu chaichi ende takuchikwanisa kutiranyira ine ndatindikupe background baba moto zvimasidzola zvaizvizva kubheri zvinokuteerera kuti song yakatambwa nyika yese yakaina kubheri yakaina inonzi $6 maroyalty imagine. Anyway, achada kuna matutaura ndakusiya kwa kuna moderate. Thank you guys. Tichazoidzura ndakuyitoso. Mapizisheza oye. Leo mana. We are fighting against the system. In order to be invisible, but vakushandisa power yemari. Ende mari yavakushandisa kuvagirira power imari. Saka chinonova chinodiwa kwatiri semusicians, we need to unite. Ende patava chaipo chaipo pakumamira kuti takutopembera because tafamba kwakasiyana siyana we are being told kuti chinhu chedu pachavanga chapadanho repamusoro rekuti chero pane vari kudya kana vada kudya navo vachadya nezvitavo zvimbiri. Saka all it is for us to unite, tofamba kuzainete toenda ende zvichiva zvataurwa na spokesperson. That's what exactly is happening. Isu takaona kuti hatingakwanisa kupinda nzira iyoyo because unotya kuonobva. Pane song yarainokomaaombe kwaunobva sakandetsiyo anzinoziriziro nozonoziriziro kuti ndauya kwamuyo ndakumbira kuti ndivhokere iyo mondivhokere ndobva ndafuratira kuti ini ndakuta. That's why some of us vakasara zvavakuita izvozvo because vakadita. Saka let's fight against this system. Isisitivi inovoda kuti tibatane tive noumwe. Pane makara panezvemakada mashoma patavenda matendo ndinokuedya kuti please let's fight, let's make it happen because we are almost there. Thank you. Thank you, ladies and gentlemen. Zvokopana mukana wekutaura I'm now going to call Chief Shuba Wenje. Tiri kusava murugogo. But this is high time. Timo popo takawani kana zvapenza maofisa yakafa. Atembea chinda kuno kuno noise tiri pokushika. Mushaka mushaka maofisa baya. Kana yeye kunzira yakaisa imoti yeni tikakundira zaki popinda bo. Tukakutikana 5 million. 5 million mwepa fungu. Akamuridzira 5 million wakati medunia 5 million haikibasi 5 pakala yake ndio kwa milioni 6 nopumunza unutenga ile natani twali basi just kanisa zote tumosiamini kana kusafukana kana tikakata tuzo tanga kuna noise ni laya kwa mwili ya wasema kwa mwili usinyaje kutoza vai embora na após o comandante
It's high time. You could talk about that suggestions. Twitter noise, snap more. My video, can I stop that? It's a video, talk about the bar. You also do that video, so no matter. iri kutaurwa iyi muri kuiona sei? Iri kutonyanya kutondidzimba. That's the reason why maona ndauya kuno. Kuuya it doesn't mean kuti handina zvekuita. Zvekuita ndinazvo, but ndaona kuti pari kutaura zvine chekuita nekubirwa, especially kubirwa kunorwadza. If I tell you kuti last year ndakatora mari yaita $33 if I'm not mistaken. $33. But $33 painzi $20 ndo inobhadhira munhu wese general kana wasvitsa 10 years. Saka kureva kuti ndiri kunzi inini ndakaridzwa zvegore rese $13. And mari iyoyo unenge wabva kumba wanotora wosvika usainiswa mapepa saina zvakati. Some of the things hazvisi kumeka sense. Saka isusu for now tiri kuti ngavambotiratidzewo accountability yacho kuti vari kuti vanomboweka sei uye vanotarisa kuti munhu akamira sei pakuwana kwaanoita mari. My name is DJ Luster HKD. My real name is Luster Louis. Yes, but we are really concerned about the Zimura issue towards artists' royalty. Saka ma-artists mazhinji ari kuchema, especially ndikutaura ndakamirira veZimdanso, they are crying out vachiedza kuti no isusu ma-royalties atiri kushanda, music yedu tiri kuinzwa mumabhazi, tiri kuinzwa everywhere, mumasaluni kwese, but hatina a single cent ratiri kuwana. So vanga vachikumbira ivo sema-artist kuti nyaya yavo i-uplift iendewo kumusoro, hapasi kudiwa violence. Pari kunzi aiwa ngatitaurirane kuti no, you are doing this for a long time. Isusu ma-artist tichisafa, you see like pakavigwa madzibaba Nicholas Zakaria vakazotendwa necoffin nebhazi, of which that was not good. We don't know behind the scene aita sei aitika towards that issue, but as a DJ Luster HKD ndichitaura ndakamirira maghetto youths, so far vamwe vakuzorova madrugs, vakuzorova dombo, it's because they are not get paid. Ivo vashanda, ivo vane matalents,
ivo vane zvavari kuita zviri kuita kuti Zimbabwe ifare, zviri kuita kuti worldwide vese vafare. We see kuti tine magospel artist, tine masunguru artist, mabig artists auya achitaura nyaya haizive kuti unongedzana naruoko kuti iwewe wakaipa iwewe wakaipa, but we are really concerned with artists vari kutiitira basa, vari kuti entertainer, vari kutipedza ma-stresses isusu. So that's my opinion and the opinion yemamwe ma-artist ese. Ini ndangotaura hangu, ndakamirira maghetto yose eZimdanzo. Ndonzi DJ Luster HKD signing out. Rangu rokuzvarwa ndonzi Give Mobonde, asi ruzhinji runondichindirungei saka ndokuti nhau iri kutaurwa pano inonzi ngoma ndiyo toda mari sezvamukuona kuti pasina mari hapana raramo, saka vari kudya mari dzedu ava tikukumburawo mari. Ini nhau dzemari ndo dzandogara ndinetsana nadzo nyeye vanhu, ndine vanhu vakawanda ndonetsana nawo nhau dzemari idzi, saka gadzirisai pakuti yevamwe chimbomisai asi yangu imboikunzai kuzimura ikoko totopedza nemi. Right, zita rangu ndinonzi Mr Favor, one mimbi anopfeka bhutse paindi. Right, panyaya yezimura isu takajoina Zimura vakatitsanangurira kuti vachashanda nesu zvakanaka, but tichinopinda internal operation yezimura haisi kutifadza. Ndo chinhu chokutanga ndoda kuti pekutanga unomboudzwa kunzi music iri kuplayiwa kuma-broadcasting stations, airplay chaiyo handitozive kuti inobhadharwa mari, aenda azvibude, ende ukazvirequesta haukwanisi kunyatso kuwana full explanatory kuti airplay yacho iri kuuya. Song kana ikaplayiwa kuradio imari gore rino, kana zvachinja zviri kuenda pamari, uye mamwe masources ari kuunza dzimwe mari, tiri kuwana mari dziri kukollectwa kubva mumamwe masources anofanira kunge ari mubhodhi ari kushandidzana neZimura yakatimirira isusu vaimbi. Saka ipapapo ndo patinoda kuti isusu system iyi haisi kutifadza sevaimbi, tinoda kuintrodusa imwe system sevaimbi, nokuti vaimbi vese vari kugunun'una nesystem iripo izvozvizvi. Thank you so much. Inini ndatobva kugweru, ndakugara kugweru sibasho, bati chatatowera kumusangano ndeyekuti Zimura pachayo mari yedu inofanirwa kusvika kwatiri isusu, iri kudyiwa nechidaro because isusu nasana patakaita godo paipa mukatisa marecords, mari yatakapuwa naStana chaiyo haidariki kana 2000 yegodo yakarida 7 months. Asi mukatase zvibhodhi racho riripo izvezvi, umwe munhu atova ne29 years achingowani masystems ake vachidya mari variko. Kusana kuti inini chatikukumbira ndechekuti Zimura imbodissolviwa tive new team inoitira basa. Ini member yeZimuka rako Musicians Union, they've been fighting vice chairperson, they've been fighting for this for a long time, but vamwe varipo magrupu vedu varimo bedu muzimu nema-artist akatosungiswa nemari yedu isusu vatosasa mari kusungisa ma-artist angasumudza muromo. Izvi Derek takavitadza mubhodhi navagifta mari vakadzingwa nevamwe vanhu, asi dzekwatiri hapana chinhu chisina system muupenyu, ende tikuti zvinhu ngazvidigitalizewo futi zvike kwatizvi mari bozini mari ndakarwadziwa because mari yakakunda sofa kuZimura $23 $44 ndo mari yanopuwa inini. Imagine mari iri anoita dzimwe haiwa hazvibude ndarwadziwa. And then idhiri izvozvi zvakavhurisirwa case naAlbert Nyati, zvanzi wakandituka vanhu painternet, ndakatofonerwa nepolisi iri nyaya yekubvunza kuti uri kufamba sei, ndo maitiro avanoita vanhu veZimura yekunzi munhu wese akanganisa anobva avhurirwa mapurisa. Saka tikumbiro Ministry of Justice kuti mapurisa ndevanhu here kana ndeZimura, vaimbi vakutombunyikidzwa kodzero dzavo dzekuti hatisi kubatawo zvakanaka zvakati kufamba. Isu seZimbabwe Musicians Union tinoti chikumbiro chedu, let the artists speak their minds, let them advocate for their royalties, vasingatyisidziri, vasingadzikwe pauro achinzi mangwana ndokuvharisira kana kutanishwa kuendeswa kukoti because maloya anodhura. Maita hei tinotenda hama dzinodikanwa, zita rangu ndonzi Philip Chipfungu. Aiwa, tinotenda, ndaona vaimbi vakaungana pano paCollege of Music nhasi kusanganisirawo neni. Aiwa, ndinotenda kuti tabatana kuti tichinotina vanhu vari kudya mari dzedu kuZimura. Ngatibatane tose, tisatye kana dai vakati vari kuita ma-legal channels anothreaten ma-musician. Ngatibatane tose titsigirane kusvika tapinda muindependence because Zimura yava nemakore tichibirwa mari. Kutaura chokwadi sema-musician tiri kutambura but mari dzedu dziriko, dziri kukorektwa nevanhu vachidya, vanhu vachigara mumashoni, vanhu vachidhiraivha motikari dzinodhura, vanhu vachitambura, vanhu vachivigwa sembwa, ma-musician achivigwa sembwa. Ndinotenda. Hello Zimbabwe, my name is Sarah D. Nkala.
I'm a registered musician, registered with Zimura as well. Saka tikuda kutaura nezvekuti aiwa maartist ngatibatanei tiite ushingi uye we have to believe in each other, tisiye kakushorana nekakudii, tifambe ndima imwe chete kuti zvinhu zvinake. Tiri mukati menhau yeZimura iyoyo takati tichigadzirisa nyaya idzi, kufa kwakauya, kurwara kwakauya, takatanga inonzi Artist Welfare Union of Zimbabwe yekuti artist wese anoita ingave ati ipi tinobvisa dhora pamwedzi. Muso unorwara umwe wedu sangomirire kuvaviga, asi ngatipowapo mukana wekuti pamwe arwara aroda mapirisi, aroda chipatara, apone, pane ngoti tingomhanyire ngoviga vanhu. Let's give them a chance yekuti varapwe. Saka Artist Welfare Union of Zimbabwe iripo, yakatanga 1 May on Workers' Day 2025 and is still there. And I'm the president we interim committee ye Artist Welfare Union of Zimbabwe. Sama artists ngatimbobatanai for once. Linjani bahlabezulu, igama lami nguSerati wakonkala uphuma koNtutu ziyathunqa komfazi uChayindoda. Mina ngithi ma-artist asibambaneni sibe ndawonye, senze izinto zokuthi sithuthukise impilo yethu, singathi simelela abantu ukuthi babhubhe siyencwaba. Asithini ungabe umuntu engagula simncedise, simsize ukuthi ayelatshwa, athenge ukudla, ngoba omunye umuntu uyalashwa ukudla kalakho sekugcina ngasanathi maphilisi, yonke into isiphonga uhlangana nje. So ngithi ma-artist asibuye ndawonye ku-Artist Welfare Union of Zimbabwe, sabe sibhadala $1 every month. Omnye yothenga gula engafa sibe sesincedakala, sesisizakala. So asibambaneni ma-artist, yokhana wokuthi abanye abayenze sizabuya isitimela sesihamba, hayi asibambaneni siqalise ndawonye. Saqalisa 1 May last year 2025 and ekathe silokhu sithi ma-artist onke buyani sihlangane siyenze into zethu sihamba ndawonye, kwenzela ukuthi kungabi lento enjengaleyo yokuthi abanye bagcina sebesidla izimali. It's because lina belizisusa lithi abayenze bona, begcine beyenze, begcina bezinika. Ngiyabonga. Ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa zvataurwa nevaimbi vakasiyana. Hurumende ngaione zvekuita. Amenotanzwa vachiti vakuenda kwaminista kunokurukura kana minista vaona kuti zvingafambiswa sei. Ishuwiro yedu yekuti aiwaka minista vachatora dambudziko irori serious, nekuti vaimbi ndo vanoti varaidza, pasina vaimbi hapana upenyu. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngatsikanei mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.